kumapangayo tesera mapanga angu aunozo maita siya tazviramba siya wakweva zvibudesha yes Covington yo into kutoshikana kupazembera kwavavata guys first time in my entire life kuita chinhu chichena ina ndizvo zvichena izvi asi ndati no ndinozoresha chunji chabudhizigo to all the YouTubers everyone watakatanga naye zveYouTube tinoita aiwa inde inonzi surprise yera isingambofungiri ndikangofunga kuti zigo ndakatanga muziva ndiri kuThailand chingotaurwa pafoni amana kusvika ndazoyo kuno kuZimbabwe zigo ndiani pechi really say guys I am so excited amana ndafara guess what ndanyatsaunzina zigo amenekana kuti muziva ronzi zigo soho fellow YouTuber anoimboita business rake iriri handizozivi kuti inonzi crafting here inonzi welding here inonzi chii but akanditi Shero I want to give you something for free. I'm thinking what is that abva handiti no makana unoda mubedroom mako ndaapi ndine 2 pink kana kuti imwe yakaita imwe chocolate kunge chii seganda rangu irikati ina ndoda chocolate sezvinofanira zvinhu zvakaita chocolate all the time saka andiunzira pamba makuseni chaiwo saka izvizvi zigo let me just say thank you very much. I didn't even know kuti ndichaona something like this tichiri ipapo zvakare ndibva tamhanya kunochinja kuti aiwa blue favorite color yangu ye handisida kuiona because zvikupindirana pa blue right now handisokudakada kuiona ndati wait tonge muhotel amene vanhu vasazoti udresera saka waitika ndambotaiwa ndingaimboterawo kuvanhu vaya vanenge vachiti waiti inoita kuti zvinhu zvinake waiti inoita kuti tandisingatozvizivi tikutozvinyatsa kuzviona izvozvi kuti waitika inoita kuti zvinhu zvinyatsobuda zvakanaka maona manje so indochiti white and chocolate grey something aiwa good combination kuti vachikakana kugara I feel like oh my god Drusilla come and taste usazvinyanya gumapa aiwa usazvibisa maikirawo ndinero ndendichita malive this time iwe this time hi guys apasina kuti ndino because madzira anozva anopinza chando saka ndaita live ka ndaipinzwa kuti zvizomanzika mani ndaiti ndikaita live ndikazembera madziro ka ndaiwa chando saka ikozvinezvi nhasi usiku ndaiti hey guys how are you nhasi ndirichikozvida ngesvikaka chimovable inokwanisa chimuvha wakada kuchinja design womboisa kusimwe side kana ukaisa kumapangayo tesera mapanga angu aunozomaita siya tazviramba siya wakweva zvibudesha yes Covington yo into kutoshikana kupazembera kwavavata guys first time in my entire life kuita chinhu chichena ina ndizvo zvichena izvi asi ndati no ndinozoresha chunji chabudhizigo to all the YouTubers everyone watakatanga naye zveYouTube tinoita aiwa inde inonzi surprise yera isingambofungiri ndikangofunga kuti zigo ndakatanga muziva ndiri kuThailand chingotaurwa pafoni amana kusvika ndazoyo kuno kuZimbabwe zigo ndiani pechi uya padhuze uya aiwa ndikufara zikamboiti chinhu ndaichida zikamboiti chada kufana nedhiresi wakapfeka ndasisa nditombovati dhiresi unovata pasi unovata pasi because handisi kuda kuti chigumwe apeni ndinoona mbovatisa pasi nhasi ndionovata pasi ini I should enjoy ndinofanira kuenjoya umambo kweva papa ndakatombopotsa ndadonhaka matotigonera kudonha papi kasipo kapa
unoya uchiwa chakwezvo inini ndinofana kuvata apa nhasi kubvisa unyowani saka mukuti apa iwo vata apa then mangwana unozodzoka pabhedhi ndovata apa fegame saka gaizika kune avo vese vandoita sei kutenga zvinhu izvi nemamwe masopa nechichichichi munobata Zigo TV namba ichi 0777016338 again 0777016338 yes right munomubata ipapo anoita futi madeliveries ake maona manje nhasi kana papa nepotential ndikublock I'm blocking. How can they not? Anyway, saka chakubata zvakare pachikamu chinotevera. Zviri sei guys, I am so excited. Amana ndafara. Guess what? Ndanyatsaonzi naZigo, amene kuti muziva lonzi Zigo Soho. Fellow YouTuber anomboita business rake iriri handizoziva kuti inonzi crafting here, inonzi welding here, inonzi chii, but akanditi Shero, I want to give you something for free. I'm thinking, what is that? Abanditi no, makana unoda bedroom mako ndaapi, ndine 2 pink kana kuti imwe yakaita imwe chocolate kunge chii seganda rangu irikati ina ndoda chocolate. So zvinofanira zvinhu zvakaita chocolate all the time. Saka andiunzira pamba makuseni chaiwo. Saka izvizvi Zigo, let me just say thank you very much. I didn't even know kuti ndichaona something like this. Tichiri papo zvakare chi ndivatamhanya kunochinja kuti aiwa blue favorite color yangu anchamboidi andida kuiona because zvikupindirana pa blue right now ndisokudakara kuiona. Tati wait, tonge motel. Amene vanhu vasazoti udresera. Saka waitika ndamboti aiwa ndingamboteererawo kuvanhu vaya vanenge vachiti waiti inoita kuti zvinhu zvinake, waiti inoita kuti tandisingatozvizivi tikutozvinyatsa kuzviona izvozvi kuti waitika inoita kuti zvinhu zvinyatsobuda zvakanaka maona manje. So indochiti white and chocolate grey something. Aiwa, good combination. I feel like, oh my God, Drusilla, come and taste. Usazvanya gumapa. Aiwa. Usazvibisa maikirawo. Ndinero, ndichita live this time. This time they started, hi guys. Apasina kuti ndino because madzira anopinza chando. Saba ndaita live ka ndaipinzwa kuti sizomuzika man. Ndaiti ndikaita live ndikazembera madziro ka ndaiwa chando. Sika ikuzvinezvi nasu usiku. Ndaita hey guys, how are you? Nasim. Ndirichikozvida ngesvika chimovable inokwanisa chimuvha wakada kuchinja design womboisa kusimwe side kana ukaisa kumapangayo dzesera mapanga angu aunozomaita siya vatazviramba siya wakweva zvibudesha yes Quevington yo indikutosvika kana kupazembera kwamavata gezi first time in my entire life kuita zvinhu chichena ina ndizvo zvichena izvi asi ndati no ndinozoresva chunji chabudi Zigo to all the YouTubers, everyone watakatanga naye zveYouTube tichita tinoita aiwa inde inonzi surprise yena isingambofungiri ndikangofunga kuti Zigo ndakatanga muziva ndiri kuThailand singotaurwa pafoni amana kusvika ndazouyawo kuno kuZimbabwe Zigo ndiapechi uya padhuze uya aiwa ndikufara zikamboiti chinhu ndaichida zikamboiti chada kufana nedhiresi wakapfeka naisa nditombovati dhiresi unovata pasi unovata pasi because handisi kuda kuti chigumwe apaini ndinoona mbovatisa pasi nhasi ndionovata pasi ini I should enjoy ndinofanira kuenjoya umambo tinotinekumaziga ndakatombopodza ndadonhaka matotigonera kudonha papi kasipo kapo
asi unoya uchiwa chakwezvo inini ndinofanira kuvata apa nhasi kubvisa unyowani saka mukuti apa iwo vata apa then mangwana unozodzoka pabhedhi ndovata apa fegame saka gaizika kune avo vese vanoita sei kutenga zvinhu izvi nemamwe masopa nechichichichi munobata Zigo TV namba ichi 0777016338 again 0777016338 yes right munomubata ipapo anoita futi madeliveries ake maona manje nhasi kana papa nepotential ndikublock I'm blocking. How can they not? Anyway, saka chakubate zvakare patikamu chinotevera.